E em seguida teremos a segunda parte do estudo da Iesenia. And right afterwards, we are going to have the second part of the study with Jesenia. Oremos. Let's pray. Deus, obrigada por esse dia. God, we thank you for this day, Que podemos reunir mesmo à distância. that we're able to join together, even being distant. Abençoe a palestrante e a todas as pessoas aqui presentes. Please bless the one who's presenting and all who have joined us, Que tenhamos um bom estudo guiado pelo Senhor. that we may enjoy a good study guided by you. Amém. Amen. Passo a palavra a Iesenia. I'm going to hand over to Jesenia. Happy Sabbath to everyone. Sabata rakanaka kune mimese. Let us continue with the study that we started yesterday. Ngatienderere mberi nechidzidzo chatakatanga nezuro. I'm going to share a graphic which is important for us to understand the context. Ndichasheya graph rakatikoshera kuti tinzwisise context. Yesterday, we looked at two streams of information. Nesu takatarisa nzizi mbiri dzeinformation. And we saw that both talk about differences between men and women. Takaona zvichitaura nemisiyano iri pakati pemadzimai nevarume. This graphic shows us the stream of information that we consider correct. Graph inotiratidza nzizi reinformation ratinoona kuti ndiro riri correct. Where we acknowledge that there are different political tendencies between men and women. Saka tinogamuchira kuti kune musiyano pama-political tendencies pakati pemadzimai nevanhu varume. We see that women are leaned rather towards the left. Takaona kuti zvakanzi madzimai vakarerekera kuleft. Meanwhile, men decide to stay rather on the right or conservative corner. Apo varume vachidecida kuramba vakarerekera kuright kana kukona yeconservative. We understood that those differences are not intrinsic, they aren't ideological either. Takanzwisisa kuti misiyano iyi haisi yekuzvarwa nayo. But they form part of the culture war. Asi ipart yehondo yeculture. And this culture war accomplishes what it's aimed to accomplish. It means it wants to divide. Culture war iyi iri kugona kuita zvainoda kugona. And the differences between genders. Musiyano uri pakati pemagenders. Has been accomplished for generations since Eden. Wakaitwa kwemageneration ese kubva kuEden. Let us remember the concept of culture war. Ngatirangarirei concept yehondo yeculture. It's an ideological vision of the world. Ndiyo vision iri ideological. That is inclined to one side or the other. Yebasa rakarerekera kune rimwe rutivi kana rimwe. Of the side that you wish to form part of. Ivo yekuti unoda kunge uri kudivi ripi. This is what explains the gender breach. Ndizvo zvinotsanangura mukaha wegender. But with new tools. This is what is being addressed by the Midnight Cry. Izvi ndizvo zviri kuadreswa neMidnight Cry.
behind this separation, Kumashure kwemupatsanuro uyu it still remains what is sacred. To which there is still how you say it? There's voy a buscar la palabra. Second. It is being worshipped. Sorry about that. zviri kunamatwa Which is the patriarchal culture. ndiyo culture yepatriarchy. Sexism didn't come from biology. Sexism haina kubva kuzvarwa, It didn't come from Christianity neither. hainawo kubva kuchikristu, But it is the holy patriarchal culture asi ndiyo culture iya yepatriarchy that accomplishes these big differences. inogona kuve nemadifferences akakura akadai. The basic tool today Asi tool iri basic muzuva ranhasi that helps us to understand or to study culture inotibetsera kunzwisisa kana kuti tidzidze is culture technology. ndiyo technology. The use of social networks. Kushandiswa kunoitwa masocial network They play a foundational role anova nerole iri foundational in global Sunday law musunday law yepasi tenderere and also in a post-Christian context. zvakare mucontext iri post worship. Yesterday, we said that we are going to answer questions Nesuro takati tichapindura mibvunzo that are mentioned by David French yakataurwa naDerek French in the New York Times article kubva kuarticle yeNew York Times that we have been studying. yatanga tiri kudzidza pamusoro payo. First question is, Mubvunzo wekutanga ndewekuti why do men and women have lives that are ever more separated? sei vanhukadzi nevanhurume vaine upenyu hwakaita kunge hwakatopatsana? Okay, we are going to look at something from the book called Bowling Alone Tichatarisa chinhu kubva mubhuku rataurwa from the sociologist Robert Putnam. rekusociologist department. Yeah, he called this process of separation Akazvitaura achiti iprocess yekupatsanura, anti-social revolution. revolution iri antisocial. But taking into account our message, Asi tichicherechedza message yedu, we will understand from the view of agriculture or from the perspective of agriculture. tichazvinzwisisa kubva kumuono weagriculture, Where we understand that rain is a message apo tinonzwisisa kuti kunaya that imessage separates. inopatsanura. And one of the tools to take this message Imwe yematools ekutora message ino nayo is the internet, ndiyo internet, social media, social media, where we have this separation, apo tiine separation iyi, also polarization,
Zvakare polarization. where we see that women are embracing a leftist message Apo tinoona kuti vanhukadzi vari kumbundikira and men represented zvekuleft. by Mercury, Varume vakamirirwa neMercury they embrace a rather conservative message. vachizotorawo meseji iri conservative. Share another graphic. Tichishare imwe graphic. So we have this line here. Saka tine line iri riri pano Where I set some dates, symbolical dates. ndaseta mamwe madates aripo. These dates are the end date of each generation. Apa ma-end date egeneration rimwe nerimwe. If we revise these dates, Tikadzokorodza madate aya we see that we miss one waymark at the end. tinoona kuti tinorasikirwa nevemhaka rimwe chete kwekupedzesera That we could call the second coming. ratinogona kudana tichiti kudzoka kwechipiri. I didn't put it here in this chart, Handina kuzviisa pano pachati iri but it exists. asi ririko rinoexist. Look what Robert Putnam proposes in his book. Zvinopropozwa naRobert Putnam mubhuku rake Is generations, generation after generation, generation negeneration it has become less. zvinofana kuuya zviri zvishoma. Social encounters or meetings, Masocial encounter kana mameetings, kusangana kwevanhu, meetings where people see face to face, kusangana kwevanhu apo vanoonana uso neuso. and ¿puedo repetirlo, por favor? And he also shows that social just meetings have decreased, and we'll see it through the line. Anoratidzawo zvakare kuti mameetings ari social adzikira, tinozvionawo mulaini redu. The first generation we'll have a look at is the boomer generation. Generation yekutanga yatinotarisa ndiyo yakanzi baby boomer. Which precedes our line here. Iriko kumashure kwelaini redu iyi. It's a generation that came after the Second World War. Igeneration yakazouya mumashure meSecond World War. It's a pretty extroverted generation. Igeneration iri extroverted Population. yakanyanya. Population yayo. It was proposed in this generation to continuously build new churches, Zvakapropozwa mugeneration iri kuramba vanhu new vachingovaka cities, new associations. unoona maassociation matsva aya. And what the line shows is that this social metabolism is going down or is becoming less. Unoona kuti social
iri kuramba ichidzikira. This was the first generation that grew up with television. Ndiyo yaiva generation yakakura Now let's have a look at the plowing, zvino ngatichitarisai plowing represented by the generation X. inomiririrwa nageneration X. Goes from 1955 to 1980. Inobva pana 1955 ichisvika pana Here is 1980. where the ground is being prepared. Apa ndipo munda uri kugadzirwa. De la llave. It's the key generation. It's called the key generation. Ndiyo key generation, inonzi key generation. The idea here is to reduce parental supervision or control. Yaiva yekudzikisira utaririri hwevabereki kana kukontrola kwevabereki. The first children who had access to personal computers. Vana vokutanga vakawana access kuma personal computer. It's also the generation that was part of the fight for civil rights. Ndiyo zvakare generation yaiva part And the second wave of civil feminism. rights ne-second wave feminism. From 1970. Kubva kunana 1970. You can see that the dynamic in the United States decreased. Tinoona kuti madynamics kunzvimbo yeAmerica anodzikira. And we have a straight fall of all the associations in the United States. Zvakare tine kudonha kwema-associations kunzvimbo yeAmerica. After that come the millennials. Mushure mazvo kunouya mamillennial. Which is the early rain time period. Inova nguva yekunaya kwemvura yekutanga. This generation sees very important developments in economics, in policy, and in society. Iyi generation inoona ma-developments akakosha zvikuru kwazvo mu-economics, ne-science politics. Including the terrorist attacks of 9/11. Zvichisanganisira ma-terrorist attack a9/11. One psychologist that we mentioned yesterday, Merit Dwenger. Says that this generation has very narcissist characteristics. Vanoti generation iyi ine ma-characteristics narcissism. The use of technology is increasing. Kushandiswa kwe-technology kunoramba kuchiwedzera. And social media and communication through the internet, over the internet, is coming to a high point. Social media nekushandiswa kwe-internet kuri kuramba kuchikwirirawo. Investigations show, or have shown, vanoongorora vakaratidza have shown that students that they have been using social media and decided to close their accounts. Kuti vaidzidza vaishandisa social media vakadecida kuvhara ma-accounts avo. Have shown the same symptoms as people who try to get, who are fighting addiction. Zvakaratidzawo ma-symptoms nevanhu vaifightawo zvataurwa. There's also a decrease in participation of community activities.
Saka kudzikira mukuparticipata mumaactivity ecommunity and the level of association which has been investigated nelevel yeassociation iyi yanga iri kuongororwa also became less, decreased. yakazodzikirawo zvakare. It's a society that is more focused on the individual than on the society or the group. Saka society yakazonyanya kufokasa pamunhu than paboka racho. There's also a change in there's also a change in hobbies. Pakazoitawo shanduko mumahobby. Like group hobbies, and they are being replaced by a rather individual activity. Magroup hobbies aya anenge achireplacewa nemaactivity ema-individual. We know that coming to the latter rain, we're going to see the fruit. Tinoziva kuti taakuuya palatter rain tichazoona zvibereko. The latter rain only is a nutrition for this fruit. Latter rain inongopa chikafu chete The fruit is already there. chibereko chinenge chatovapo. We can see it here. Tinotoiona apa. Then we'll come to the Generation Z. Tinozosvikawo pageneration Z. In practice, we see the latter rain, Mukupractice tinoona latter rain, which is what we are doing. izvo zvinova zviri zvinhu zvatinenge tichiita. This generation is being characterized by being exposed to a lot of technology. Iyi generation iri kuratidzika nekunge Something iri that hasn't been kuexposwa seen before. iri kuexposwa kutechnology yakawandisa, zvinhu zvisati zvakamboonekwa. Se afianzó. It became much more visible now. Zvakazotanga kunyanya kuonekera izvezvi. Now we see that relationship from face to face Zvino taakuona kuti ukama hwevanhu vachionana uso neuso have become or have changed to a relationship rather with the smartphone. unenge washanduka kuve neukama nemafoni avo vanhu. This is the biggest downfall in a social relationship. Uku ndokudonha kukurusa social relationships Especially kwakaitika. Since 2010. Kunyanya kubva mukore ra2010. Another tendency that has been identified Imwe tendency yakaonekwa is that hate groups have been doubled in the United States. ndeyekuti kunzvimbo yeAmerica Amplified. maboka evanhu vanovenga vanhu aya akaitwa The double Department of kuAmerica. Justice in the US Dambudziko nderekuti justice kuAmerica recognized social isolation yakatoonawo social isolation iyi. which we can identify in this generation more than ever. Iyi yatinogona kuidentify mugeneration iyi than zvakamboitwa. As a risk that is in association with terrorism. Iyo ndiyo risk inowanzokuassociatwa neterrorism.
men in the United States reduced their relationships, face-to-face relationships, by 30%. Varume kuAmerica vakaredusa ma-face to face relationship ne-30%. And in regard to teenagers is 45%. Maererano nemateenager kana vechidiki yatoo 45%. There is no other period, historical period, Hapana imwe historical period in the history of the United States where people have spent more time alone. munhoroondo yeplanet inotaura than yekuti vanhu vakaspenda time vari vega. The last generation that I put here on this line is generation Alpha. Generation yekupedzisira yandaisa paline mary igeneration alpha. This generation grew up by using smartphones. Generation iyi yakakura ichishandisa mafoni. And tablets are part of children entertainment. Tablets ipart ye-children. Studies have shown Zvidzidzo zvakaratidza that 90% of little children kuti 90% yetuvana tudiki are using electronic devices since their first year. vakutoshandisa magadgets aya emagetsi kubva gore Those vaine gore rimwe tech chete. devices Ma-tech device aya are replacing lollies. ava kutoreplacea malolipop mazviwitsi zviya. The parents of this generation are the millennials, Vabereki vegeneration iyi ndivo mamillennial, which also have been very heavy users of social media. avawo vakanga vari vashandisi vesocial media vari zvakanyanya kudaro. These are people who disappear meanwhile they are present. Ndivo vanhu vanongodisappear ivo varipo zvavo pavanhu. They are absent because they are looking into their on their own. They are into their they're watching their screens. Vanenge vari absent nekuti vanenge vakatarisa mascreen efoni dzavo. We are in circumstances where electronic devices are omnipresent. Tiri mumacircumstance apo ma-electronic device aripo nguva This dzese. causes many social problems. Izvi zvichikukonzeresa ma-social problems akawandisa. At an early age, children are undergo heavy not abuse, how you say it, harassment. Pazera rechidiki chairo vana vanotowanikwa vachisangana nenhau dze-harassment. And they also are addicted to the screens and also have access to not appropriate material. Zvakare vanenge vari addicted kumascreen vaine access kune material isina kufanira. And it appears that dissatisfaction is growing all the time. Zvinoratidzika kuti kusagutsikana kuri kuramba kuchiwedzera kukura nguva dzose. You can observe more anxiety and more depression. Unogona kutoona kuti vane anxiety yakawanda kusagutsikana uye depression. There's an accelerated level of pessimism. Zvakawedzera level yekuzvitarisira pasi And it looks yakawandisa. like if it was a national experiment. Zvakaita sekunge yaiva experiment yepasi tenderere. Where it's forbidden to build relationships, camaraderie. Apo zvinorambidzwa kuvaka hukama.
physical relationships in a physical world, ukama huri physical munyika iri physical, and the time that we spend watching our screens on our own uye nguva yatinopambadza tichitarisa is increasing. mascreen aya tiri pachezvedu yawedzera zvikuru. And this is not only valid for children, Izvi hazvisingori chokwadi chete kuvana vadiki, this is also true for men and women. ichokwadi zvakare kuvarume nevakadzi. It's valid for every ethnicity. Zviri valid maethnicity ese zvawo. It's valid for every group or each group of income and educational level. Zviri valid kumapoka ese ema-income nema-educational level akasiyana siyana. What it shows that this loss of physical contact Zvazvinoratidza kuti kurasikirwa ne-physical contact uku and growth of social networks nekukura kwema-social network, the growth of atheism kukurawo kunge munhu asina chitendero, shows difficulties of relationship and solitude. zvinoratidza kugozherwa kweukama uye kunge uri mupinduka. Disinformation and also a growing gap between men and women. Disinformation uye mukaha kuramba uchingokura pakati pevanhurume nevanhukadzi. There are hate groups which endorse each other. Kune mapoka anovenga vanhu anoramba There's achipanana retrocessive ma-endorsements. process regarding human rights. And all of this helps us to understand why men and women have increasingly separate lives. Mune zvose izvi tinofanira kuramba tichinzwisisa kuti sei varume nevakadzi vaane upenyu hwanyanya And this is what Robert kupatsanurana. Putnam calls the anti-social revolution. Iyi ndiyo inodaidzwa ichinzi naPutnam anti-social A revolution. columnist from the Atlantic, Mumwe munyori webepanhau reAtlantic his name is Thompson, anonzi Thomson calls this the solitude which isn't a solitude. anodaidza kuve solitude uku kusiri solitude. Dejaron de pasar el rato. He wrote an article which is called "Why Men and Women Stopped Sharing Their Time." Akanyora article yainzi nemhaka yei varume nevakadzi vakamira kushare time. He says that the texture of solitude loneliness has changed. Anoti texture yesolitude iyi kana yeloneliness yashanduka. Society is less lonely than ever. Nharaunda yava less lonely than zvakamboitika. Because at the time that we are lonely, Nekuti panguva iyo yatinenge tiri we lonely receive calls, tinowana phone dzedu text dzichirira, messages, emails, tichiwana ma-text message, ma-email, chat del trabajo, chat from work or messages, machat ekumabasa kana ma-messages, publications, ma-publication akasiyana siyana. and we produce terabytes of interpersonal communication. Kugadzira ma-terabytes ekutaurirana pakati pevanhu nevanhu. But men and women are increasingly separate.
asi varume nevakadzi vari kuramba vachiwedzera kuva nemukaha pakati But this pavo. is something that we also reflects in families and amongst children and society in general. Chinhu zvakare chaakuratidzika mudzimhuri pakati pevana nenharaunda zvichienda zvakadaro. All of this helps us to see why this separation is happening. Zvese izvi zvinotibatsira kuona kuti seiko kupatana uku kuri kuitika. But it doesn't explain the political distinction or differences that are growing. Asi hazvitsananguri madifferences mupolitics anenge achiwedzera kukura aya. We need to understand also why this polarization to the left or to the right is happening. Tinofanawo kunzwisisa zvakare kuti sei polarization ichienda kuleft kana kuright iyi iri kuitika. There are many studies that talk about or explain this polarization. Kune zvidzidzo zvakawanda zvinotaura kana zvinotsanangura nezvepolarization iyi. I wanted to share a text which is called The Law of Group Polarization. Ndaida kusheya chinyorwa chinotaura chiti Carl Sustain, mutemo wegroup polarization. CASS, C-A-S-S. He says that when people gather that have the same views, Anoti kana vanhu vakaungana vanenge vaine miono yakafanana, they convince each other more of what they believe in. vanoramba vachingosimbisana mune zvavanotenda izvozvo. For example, if we believe in the midnight cry, Semenzaniso kana tichitenda midnight cry, after we meet and talk about the subject, the topic, mushure mekunge tasangana tataura nezvenyaya yacho kana topic yacho, then we become more convinced on what we believe. tinobva tasimbisa kana kutotenda chaizvo mune zvatinotenda izvozvo. At the same time or the same way, if there are differences between men and women, Panguva imwe cheteyo kana nenzira imwe chete paine musiyano pakati pevanhurume nevanhukadzi. these differences become bigger. Misiyano iyi inowedzera while men spend more time with men kana varume vachipambadza nguva nevamwe and women with vanhurume women. ende vadzimai vachipambadza nguva nevamwe And madzimai. in this spanning of time, Kupambadza kwenguva uku smartphones and social networks play an important role. masmartphone nemasocial network zvinotoplaya role Let's yakakosha. revise this a little bit closer. Ngatimborevhaisaiwo zviri pedyo zvishoma. Group polarization happens Polarization yemapoka inoitika when members of a group go towards an extreme, whatever extreme it is. kana mamembers veboka vakuenda vachinanavira extreme zvisinei nekuti extreme ipi. Is because they endorse what they think they believe in. Nekuti vanosimbisa izvo zvavanofunga kuti vanotenda mazviri. In a group, you take rather extreme or extremer decisions. Muboka unotora madecision ari extreme compared to those which a particular or individual itself would take. tichikompeya neayo madecision anozotorwa nemunhu ari ega. So what moves individuals inside a group
Saka chinopusha vanhu vari mukati meboka is to interchange or to talk about their topics. kuchinjana nekutaurirana pamusoro pematopics See if avo. we would make a line. Tichiona kuti togona kuita line here. And if we would observe the group behavior, Kana tichizoongorora behavior yeboka iri, we would observe that through the interaction, the group would move towards an extreme. tinotoona kuti mukuinteracta uku boka iri rinotozofamba richienda kuextreme. This is what's happening when a group talks about a topic. Ndizvo zvinenge zvichiitika kana boka richitaura pamusoro petopic. So if we, for example, would take a group of women which are kind of in favor of feminism, Saka semuenzaniso tikatora boka revanhukadzi vanenge vaine kakuwirirana nefeminism, after a discussion in the group, they would become more feminist. after vapedza kutaurirana muboka iri vanotowedzera kuve And after more mafeminist. discussion, Vakaramba vachitotaura madiscussion iwaya, this would even become stronger, this position. position dzavo dzinotoramba dzichiwedzera kusimbiswa. This phenomenon of group polarization Ichi chiitiko chepolarization iripo pakati pemagroup has lots of implications for institutions ine maimplications akawanda kumainstitution on the political, economical, and legal level. muzvinhu zviri political, zviri economical nezviri legal. This helps us to understand extremism and radicalization. Izvi zvinotibatsira kunzwisisa maextreme uye nyaya dzekuve radicalize. The behavior of political parties, for example, Behavior yemapolitical party or semuenzaniso religious institutions. kana mareligious institution. And all of this is very in relationship Zvese zvinosiyana siyana muhukama. it's related to the use of the internet. Zvine hukama nekushandiswa kunoita internet. Where it's very easy to find the group you want to belong to. Zvinova nyore kuti unoshara kuti unoda kuve To find the weboka ripi, ideology you want to belong to. kuwana ideology yaunoda kunge uri part yayo, yaunobelonga kwairi. You only give a little an idea of your ideology, Unongopa zvishoma pfungwa yaunofunga kuti ndo ideology yako, and the algorithm will bombard you with those ideas or similar ideas. algorithm rinobva rakubhombadha nepfungwa dzakafanana idzodzo kana neidea dzaunga nadzo idzodzo. Group polarization has an impact on group behavior. Polarization yemapoka ine impact behavior yeboka racho. And if all the time they will endorse the ideas that you have, Kana nguva dzese vachiramba vachisimbisa pfungwa dzauinadzo, you will move more and more to the extreme of the line. unozoramba zvakanyanya kuextreme line iroro. This is a little bit different if we talk about face-to-face conversation. Izvi zvakati siyanei kana tichitaura nyaya yenhaurirano dzeface to face, Especially on meetings or in a meeting where you have a physical interaction, not interaction, but physical meeting. nyanya Face to face. pamisangano iyaya inosangana vanhu, maphysical meeting kana Where there's a face to true face. interaction and change of opinion. Apa paine kuchinjana kwemaopinion nemainteraction echokwadi, Where we can defend
our position regarding a topic. Apo tinogona kutodhifenda mapozisheni edu maererano nenyaya dzichitaurwa, matopics anenge achitaurwa. ¿Podemos ampliar? Okay. So where we have a wider spectrum of the ideas that we have. Saka tine spectrum yakati kurei yepfungwa dzatinenge tiinadzo. In a face-to-face conversation, we are able to see the points of view of the one that we are interacting with. Muma face-to-face conversation tinogona chinyatsokuona munhu watiri kutaurirana naye. And the benefits of such a type of conversation Zvinobhenefita maconversation akaita seiwayo. exists because everyone has limits in their knowledge. Inyaya yekuti munhu wese anenge aine malimits muruzivo iroro. And if we reason together, Kunyangwe mukarizina, we see that nobody has the same understanding or knowledge of as the others. tinoona kuti hapana munhu ane kunzwisisa kwakafanana zvakangofanana nezvevamwe. And what happens is that there's a nurturing that comes from each of these type of conversation. Chinozoitika ndechekuti pane nurturing inobva kumaconversation mhando yakaita The discussing is a process of combining information. Kutaurirana iprocess yekusanganisa information. And this makes the array of arguments that we have bigger. Izvi zvinoita kuti ma-arguments atinawo awande. To be able to discuss face-to-face has a very strong power. Kugona kudiscussa zvinhu chine simba rakawanda. It even can change your point of view. Zvinogona kutoshandurawo muono wanga uinawo. You can come into a dialogue or a conversation with a certain point of view. Unogona kupinda munhaurirano kana muconversation uine mumwe muono. And you can go out with a totally different point of view. Wotozobuda watoone mumwe muono watosiyana chose. This is something that doesn't happen in social media. Ichi chinhu chisingaitiki musocial media. Porque the algorithm throws publicity on you. Algorithm inokuwedzera publicity pauri. It puts you in relationship to people and information that is alike to you. Yokupa information nekubatanidza nevanhu vakangofanana newe. And it also confirms you in your point of view. Inobva yakusimbisawo zvakare muono wawo inenge uinawo. And it polarizes you in respect to other perspectives. Zvakara inobva yakuita polarize maererano nemimwe miono inenge iripo. Because there isn't really an interaction, there isn't really a dialogue. Nekuti panenge pasina kutaurirana kana There's no dialogue chaiyo. space for a true discussion. Hapana nzvimbo yenhaurirano yezvokwadi. We can see messages of hate messages and opinions. Tinogona kutoona mamessages eruvengo uye maopinion. But it doesn't change your point of view, it only confirms what you already believe. Asi hazvichinji muono wako, zvinongokonfirma zvinhu zvawanga uchitenda nechekare. Social networks create or endorse Masocial network anogadzira homogeneity of society. Homogeneity yesociety yataurwa iyi.
And this is problematic because it causes even more polarization. Izvi zvine dambudziko nekuti zvinokonzera kutowedzera mukahwa unenge uripo. People only hear an echo of their own voice. Vanhu vanongozonzwa ma-echoes emazwi avo ezvinhu zvavanotoziva kudhara vachitaura. This forms of homogeneity Idzi mhando dzehomogeneity kana kukanikwa kunoitwa zvinhu izvi are the basis of an extremism which is not justified. Ndiwo hwaro hwe-extremism isingagoni kujustifyiwa. Heterogeneity is important. Heterogeneity chinhu chakakosha. Here, plurality of opinions is important. Kuve nemaopinion akawanda wanda kubva kuvanhu vakawanda uchimanzwa zvakakosha. And all of this influences personal behavior. Izvi zvese zvinoinfluenza personal behavior. So in social media, we see men who want to retain their privileges. Saka pasocial media tinoona vanhurume vanoda kuchengetedza maprivileges avainawo. And with the help of internet, they can meet with each other. Vachibatsirwa neinternet vanogona kusangana pamwe chete. And on the other side, there are women who understand their rights. Kune rumwe rutivi kune madzimai anonzwisisa marights avo. And they hang out in order to make their voices heard. Ivowo zvakare vanouya pamwe chete kuti vazobatana vachinzwa voice hours. But when they gather at the same time, they become more distant to those who remain silent. Asi pavanoungana panzvimbo imwe chete panguva imwe chete vanobva vaita distance kune ava vane pfungwa dzakasiyana. Ukamboti fungei nezvazvo zvishoma. As a movement, we should think about how we can establish ourselves, revising external streams of information. Semovement, tofanira kufunga nezvekuti tinogona kuzvirevisa sei But if we only have a look at external streams of information, asi ukangotarisa ma-external streams e-information ari ega, then this would become the message that we will give. Ndiyo inozova message yatinozopa. Therefore, it's important that we have our meetings and that we revise and think about our internal streams of information. Naizvozvo zvakakosha kuti tive nema-meetings edu tichisheya, tichirevisa, tichitaura nezvema-streams e-information. So that we don't repeat so much the message that comes from the world and rather repeat and we proclaim our message. Kuitira kuti tisangozodzokorodza message inongobva kunze chete, asi tidzokorodze message yedu in these two spaces, one that is happening on social networks, the other one which is face-to-face. Ma-spaces maviri aya, imwe yepa-social network, imwe inenge ichiitika face-to-face. Social influences have an impact on our behavior. Ma-social influence ane impact pama-behaviors atinawo. The author that we recently mentioned says there are two ways how the impact can be understood. Kwambotaurwawo zviri recent kuti kune nzira mbiri dzatinogonawo kuimpactawo kunzwisisa kwatinoita. I should rather say there are two different mechanisms. Kuti gainditi kune ma-mechanisms maviri akasiyana. One is through information. Chekutanga kuburikidza ne-information. It says that
which oftentimes we observe what others do. Inowanzo kuti kazhinji tinoongorora zvinhu zvichiitwa nevamwe. We do what we see that others, what we see in others, or what others do. Tinobva taita zvatinoona zvinenge zvichiitwa nevamwe vanhu. Because if everyone does it, it gives us the message that it seems to make sense. Nekuti kana munhu wese achizviita zvinobva zvatipa meseji yekunge zvinenge zvinhu zvine musoro. So these two mechanisms, one of information and the one of refutation or reputation. Reputation. The other one is reputation. Kune mamechanism maviri, imwe ndeye information, imwe ndeye reputation. In reputation, it's important. What becomes important is what do others think about what I'm doing. Mukudzokorodza kana reputation, zvinobva zvava important kuti vamwe vanofunga chii pamusoro pangu. Ndichashare screen zvakare. So we talk about these two mechanisms that impact our behavior. Saka tichitaura nemamechanisms maviri aya anobata behavior yedu. It's waterfall phenomenon. ¿Lo puedo repetir? The author considers this as the individual susceptibility. So, yeah. So if we would have a look at the graph, A would be a person with his opinion. Tichatarisa pekutanga apo A anenge ari munhu ane pfungwa dzake. And his opinion would be that women are bad mothers because of their association to feminism. Pfungwa yake inenge rekuti madzimai ndivana mai vakashata neassociation yavo yefeminism. Apa pane paine mumwe munhu B. May not have a fixed position, but thinks that the opinion of A makes sense. Anogona kunge asina fixed position, but zvinhu zvataurwa namunhu A zvinenge zvichimeka sense kwaari. Then we have this other person, person C. Pozoitawo umwe munhu uyu, munhu C. C may think the same as A and B. C anogona kunge achifunga zvakafanana na A na B. But this person doesn't have the information what they are talking about. Asi munhu anenge asina information yezvinhu zvaari kutaura nezvazvo. So if A, B, and C believe that their children without protection because as a result of feminism, A, B na C vanotenda kuti vana ava havana protection nemhaka yefeminism. it implies that person D has to have a very strong position in order not to being affected or change
their own position. Zvinobva zvareva kuti munhu D anofanira kunge aine strong position kuti asazoshandurwa mukuchinja This is position called yakewo a ega. cascade phenomenon Izvi ndo zvinodaidzwa zvichinzi cascade phenomenon. through information. Kubudikidza Cascading neinformation. phenomenon. Cascading phenomenon. Where big groups of people end up believing something, Apo mapoka akakura evanhu anopedzisira kutenda chimwe even if chinhu, it's false. kunyange chiri chenhema. Many people end up believing in a shared opinion. Ndiriniko vanhu pavakazongombotenda mune opinion inosheyiwa, even if it was only person A who really believed in it. kunyange dei zvaa zviri person vaizozvitenda here chaizvo chaizvo. And when D joins this group, Uyu D paanozojoina boka iri, it appears to this person that everybody believes the same. zvinoita kune munhu uyu sekunge munhu wese anotenda zvinhu zvakafanana. And D joins this group because it seems to this person that what everybody believes seems to be real. Saka D anojoina boka iri nekuti kwaari zvinoita sekunge zvinhu zvinotendwa nemunhu wese iyi, kune munhu wese zvinenge zviri zvemazviro kwazvo. And we have spoken about two forms, the reputation. Tataura nezvinhu zviviri, Sorry. reputation, Information phenomenon and reputation phenomenon. chiitiko cheinformation nechiitiko chekutsokorodza. In the cascade phenomenon, something similar is happening. Muchiitiko checascade kune zvinhu zvakafanana zvinoitika. One example would be Mumwe muenzaniso unonge uri we can think of a person A who believes that arms are important in order to protect yourself. Unogona kufunga nemunhu A anogona kufunga kuti kuve nepfuti zvakakosha kuti uzvichengetedze. But B isn't quite sure about that, doesn't really believe in that. Asi B asinganyatsoziva nezvazvo, asinganyatsotenda mazviri. Nevertheless, B decides to remain silent. Hazvisinei hazvo B anochuza kuramba akanyarara. B is not sharing A's opinion, but decides to respect A. B anenge achinecha pfungwa yaA, but anodecide kurespecta A. Then comes person C in contact with them, and C sees that A totally believes that you should use arms in order to protect yourself. Kozouya munhu C anoona kuti A anotenda kuti vashandise kuzviprotecta. And another thing that C observes is that B seems to be in harmony, or seems to be on the same plane as A, because B isn't saying anything. Chimwe chinozoonekwa naC ndechekuti asi anenge ari kuita sekuwirirana naA nekuti hapana kachaari kutaura. Therefore, C can decide to adopt the same position, even though on its own this person isn't very convinced. Naizvozvo C anogona kusarudza kuadopta position yakafanana naiyoyo, kunyange asinganyanyi kutenderana nezvinenge zvichitaura. This is an effect that we can observe a lot in social networks, the cascade effect or phenomenon. Effect yatinogona kutarisa chiongorora hedu zvakanyanya by this way, cascading effect. Beliefs become associated. Nenzira iyi zvitendero zvinobva zvava associated. Because information bombards you all the time. Kuti information
until you become convinced about this idea, because it's very strong. Kusvikira wava convinced nepfungwa iyoyo nekuti inenge yakasimba zvikuru kwazvo. But the reality is that this opinion is very weak. But chokwadi chinenge chiripo ndechekuti opinion iyi inenge iri weak zvakanyanya. Nevertheless, the cascade effect makes us believe that this is the truth. Zvisinei hazvo, effect yecascade iyi inotiita kuti titende kuti ichi ndicho chokwadi. These effects of social information are neither good nor bad. Ma-effects aya esocial influence anova akasimba whether zvakanaka here kana zvakashata. For the issue of polarizations, yes, they are. Asi kuissue yepolarization hongu ari. It helps us to understand. Zvinobatsira kunzwisisa izvo. Our second question. Zvobatsira kunzwisisa mubvunzo wedu wechipiri. The question was, why do men and women have increasingly different political positions or opinions? Mubvunzo waiva kuti sei vanhurume nevanhukadzi vaine mapolitical position anowedzera kuramba achisiyana. Behind social media, there's also something like a culture. Mumashure mesocial media kune chimwe chinhu chaicho chatakati chinonzi culture. That forces you slowly to join a group. Zvinokumanikidza zvishoma nezvishoma kuti ujoine boka. And also getting more polarized and separate yourself. Nokuvawo polarized zvakanyanya wozviseparata iwe pachezvako. So what we see here is that we only listen to voices that we want to hear. Saka tinongozoona nekuteerera chete zvatinoda kunzwa. These are the echoes of our own voice that we bring into the internet. Aya ma-echoes ezwi redu pachezvedu atinounza. There's no space for a true interaction and discussion. Hapana nzvimbo yekuinteracta kwezvokwadi nekutaurirana kwazvokwadi. The cascade effect makes us joining certain groups. Cascade effect inotiita kuti tijoine mamwe maboka. And all through information or reputation, I'm going to join, or I'm staying in one of these groups. Zvongozi kuburikidza neinformation kana reputation changojoinawo boka. There is no space for dialogue. Hapana nzvimbo yenhaurirano. There's also no space for heterogeneity. Hapanawo zvakare nzvimbo yeheterogeneity. And we are becoming ever more firm in our group and have also this tendency to go towards an extreme. Tava kusimba chaizvo zvakanyanya muboka redu ende takuita kunge takuenda kuextreme. So what we've seen up to now is that we have two streams of information. Saka zvataona kusvika pari zvino ndezvekuti tine nzizi mbiri dzeinformation. Which have shown us the interplanetary differences between men and women. Zvatiratidza misiyano iripo pakati pevarume nevakadzi. We realize that there is a difference in political views on the gender level. Tinoona kuti pane misiyano pamaviews. We responded to two questions. Tarisponda kumibvunzo miviri. Why do men and women have lives that are increasingly separate?
sei varume nevakadzi vaine upenyu huri kuramba huchiwedzera kuve nemukaka pakati pavo. We have put this on the line, comparing it with the agricultural model. Izvi tazviisa pamulaini tichizvifananidza nemodel yeagriculture. We have seen that social networks somehow take us from, take us away from this personal discussion and interaction. Taona kuti masocial networks anotidzisa kuma-personal interaction nema-personal discussion aya. Even if this is subjective, this is what has happened. Kunyange zvazvo zviri subjective, ndizvo zvinhu zvakaitoitika izvi. Internet and social networks are foundational, are key in order to produce this separation and this Internet distinction. nema-social networks zviri key kuti ugone kugadzira mikaha iyi nema-distinction aya nema-social The networks aya. second question was, why are the political views of men and women increasingly distant or separate? Mubvunzo wechipiri wanga uri kuti maviews evarume nevakadzi sei ari kuwedzera kuseparata. There we had a look on how this law of polarization works. Tazotarisa kuti mutemo wepolarization unoshanda sei. We have seen how algorithms, internet, help us to stay or stick with a group. Takaona kuti maalgorithm nainternet inotibetsera sei kuti tingonamira kune boka rimwe chete. And how we are moving towards an extreme in our beliefs Uye or kuti conviction. tiri kufamba tichienda kuma-extreme muzvitendero zvedu kana muma-convictions edu. It is very important as a movement to understand and revise this. Zvakakosha semovement kunzwisisa We have a political nekurevisa reality. zvinhu izvi. Tine reality yepolitics And a culture that is that lays upon it. zvakare culture iri mazviri. We have to understand how this group dynamics work. Tofanira kunzwisisa kuti madynamics emapoka aya The group anoshanda dynamics sei. of society. Madynamics emapoka munharaunda That pushes us increasingly towards individualism. anotipushira zvakanyanya zvinoramba zvichiwedzera kuindividualism. We are alone, but we believe that we are in the group. Tiri tega asi tinotenda kuti tiri muboka. And then we act or we proceed with the power of the group, but alone, on our own. front of Tinozoita the kana screen. kuenderera mberi nesimba regroup asi tiri tega tiri pamberi pemascreen. So this is it. I'm ending, and let's finalize with a prayer. Ndizvozvo saka ndakupedza, ngatipedzei nemunamato. Dear Lord, dear God, we thank you Mwari wedu tinokutendai for this Holy Sabbath that we could share and join. nesabata dzvene ratagona kusheya mariri nekujoina. Because you let us understand and share. Nekuda kuti munotiita kuti tinzwisise nekusheya. You permit us to discuss about the truths that you have taught us. Munotitendedza kudhiskasa nezvechokwadi chamunotidzidzisa. We are not, it's not something strange. This culture is not something strange to us. Culture hachizi chinhu chiri strange kwatiri.
help us to nurture us from the true sources. Tipedzerewo tisakurire masource ezvokwadi. The truth that which reflects your truth. Zvokwadi izvo zvinoreflecta chokwadi chenyu. Bless us in the upcoming week. In the name of Jesus. Amen. Tikomborereiwo muwiki riri kuuya muzita raJesu. Amen.